Azvida kumira mushe. Chris Mutsvangwa atanga kunongedzerana na VP Chiwenga panapa nyaya yacho haisi kupera zvakanaka. So panapa muri kuziva mese kuti mwana waMutsvangwa akasungwa nenyaya dzakangosiyana siyana, nyaya dzemastarlink, nyaya dzechinchi, money laundering nenyaya dzakasiyana siyana dzaingotaurwa ipapo, akatorara atorimo mukati muchitokisi. So panapa nyaya iripo ndeyekuti pari kuzonzi kakunongedzerana karipo kekutarisira kuti haiwa munhu ari kufungidzira kuti iye anogona kuningirina, no inini handina pressure napresident but munhu iyeye anozodididi. So takatarisa kuti ndiani mumwe ari powerful muZimbabwe munomu asiri president Emmerson Mnangagwa, ndo dzimwe dzenyaya dzachitaura. So panapa nhasi tiri kusangana nenyaya iyi mabudisirwe aitwa panapa neZimLive newspaper vatotaura kuti ZANU-PF spokesperson Chris Mutsvangwa on Sunday appeared to blame Vice President Nkosazana Chiwenga for his son's arrest last Thursday on allegations of money laundering and illegal dealing in cash in an extraordinary attack in which he also questioned the retired General War Credentials. Mutsvangwa maintained 44-year-old Neville Mutsvangwa innocent, claiming that his arrest was the work of adversaries who were trying to abuse the judiciary system, hoping that I can have an attitude against the state. Last week, Mutsvangwa's wife, the Women's Affairs Minister Monica Mutsvangwa, claimed his son's arrest was political victimization. Mutsvangwa did not name Chiwenga in the interview with the Standard, but left enough clues about the target of his attack. Kakunongedzerana direct kari kunetsa, but mashoko acho anenge achizobuda imomo achitaurwa ndo anoratidza kuti vanhu ivava vane kakusanzwisisana karipo. So abvaendera mberi akati he claimed that he had established beyond any doubt that Mnangagwa had no instigated the arrest, so it is somebody else who thinks that he is wearing the shoes of the head of the state to manipulate the relationship between me and the president. I was already working with President Mutsvangwa, told the Standard. I think that proximity to him, my proximity to the president, they think through their post-independence proximity to the president, they can influence him against me or me against him. It is an impossibly long shot for the power ambitions to ever think they can drive a wedge into such a long, strong and revolutionary acquaintance between me and the president. Persecuting my son as a carrot and stick to that nefarious enterprise will never yield the much craved outcome. Neville Mutsvangwa appeared before a Harare magistrate on Friday and was remanded in Monday for his bail hearing. The case will be a test for the country's judiciary, which has so far denied bail to over 100 people arrested on charges of illegal dealing in currency and as government attempts to store up its new currency, the Ziggy. Nyaya iri panapa ndeyekudai, so Mutsvangwa iye ari kubudikira ari kutaura kuti vanhu, nyaya iripo hombe ndeyekuti kune vanhu vari kuda kuti inini ndipesane napresident Emmerson Mnangagwa. Ndo mashoko ari kubva kuna Mutsvangwa panapa according to ZimLive newspaper. Ndo zvinhu zviripo, ndo zvinhu zviri kutaurika panapa. So asi iye ari kutaura kuti inini loyalty yangu yakawandisa because kubva kudhara ndakatanga kushanda ndichishandira president Emmerson Mnangagwa ndichitori kuma 22 years. Iko zvino zvindatosvika pakutochembera ndichingoshanda navo ndingori loyal. Saka hanzi vanhu vada kundisheka, vada kuona kuti ndichaita sei, ndibva ndazotanga kuti vacha-influenza kuita zvisirizvo against president kana kuti vacha-influenza president kuti vaite zvisirizvo against nini. Ndo mashoko ari panapa, ndo nyaya hombe iri panapa. So zvakunzi vakuda kupenetrata vachipinda nekune mwana wangu kuti vaone kuti ndichaita sei. Ndo nyaya iri panapa muri Zimbabwe, but ameno ini ndakada kuzvitarisa ndiri kuona kuti akudyiwe rinopisa. Nyaya iyi hazvipere mushe ende pachabuda zvinhu zvakawanda panapa ende pachafumurano. Regenza timboona kuti inoperera kubva.